Musogetika birthday Pamba pao. Saka birthday rara kurumizopera bera ma 33 vanhu papa sisina. Kobva nditichi vanonditi maiguru kana kuti murora svanzi komurora sei wangosinganwi doro ndikati nangu handite sei handino svanzi ho. Saka wamwe musiso kobva nditi ndoda kuendanzwa baba vachiti vada kubuda saka ndoda kutenga chibhodhoro chedu tovatano zvokuti munhu anota sei anobvisa hembe wakanda uko tiri mwegumbo uko nouko. Ndikati ho mumwe musi futi ndakuenda pashop apa saka ndandine dhola rangu ranga risinganyatsiri andaenda pashop apa ndanoti nhai ndokuma dhola rangu iri rinoita here. Saka ivo vakasangana neni apa kobva vatoenda neni apa vachitotaura nenyaya futi yechivapombeyo ndida kutenga chapo vandaenda navo pashop apa ndanotenga zvandaida. Saka ndakati dhola rangu rinoita here vosi ndaida mamega nekasket vandati dhola rangu rinoita here vanditi chive mushopu vati hariite iye Sinyoro ndobva ati zvonizo ndipei kunotoni vapei zvauri kuda ndozoita se ndozoya naro dhola racho. Vandadzoka ndauya vandasvikapo zvikanzi zvonizvo isai muhomwe musanoudze baba kuti ndozvaita se ndozvataita isai muhomwe mosvika naro musavatombovaudza kuti ndozvataitika vazvaguma zvakadaro papo ko wakati muso ava varipo ndobva vasindira mise zvikanzi ndanzwa nhau yechapombo yakamira sei ndobva vati iyo ndobva sendo message zvikanzi hanzi ndobva wafona apa bva ndadaira foni vanditi daira foni bva ndadaira zvikanzi ndiya ndikati ndimai guru yenyu vari kugara paimba yenyu zvikanzi vapyo ndikati vari kugara paimba yenyu zvikanzi muriko here ndikati zvikanzi munani bva ndati ndiri ndega zvikanzi alright ndokumbira kuona 2 minutes ndiri kuuya papa vandati alright ndobva isusu taitoona nepawindo apa ndobva wabuda panze tichitovaona wasvika patoilet apa ndobva wafona zvikanzi vhura dhoo ndatoita sei ndasvika pandati alright ndobva wasvika padhoo apa wangonoka ka1 so saka avo ndobva wakabva waita sei ndobva wakabva wabuda bva wasangana nawo padhoo ndobva watanga kutaura ipapo wachinzi ava chitangwa kuti zviri kwere zvamunoita izvozvo mudhara zvikanzi sorry chichi sorry my friend tozotaura mangwana sorry chichi zvaguma zvakadaro mangwana acho anozowanika ndoda kuwanika zveapo neapo zvaguma zvakadaro. Musoro wangu musechi waitika birthday Pambapo kuma 16 ko sa 4 December akaita alright regatichazovabata kuti isusu tikasiya zvatikazoita kuti ini ndakazodaira foni avo varipo kobva wauya wakazonoka apa ndozobatikwa tikawaita manhero acho pawakauya ukanoka apa wakabva watanga kuti sorry my friend sorry chitozotaura mangwana acho vanowanika vanga vasawanike Pamba nezuro vanga varipo havo but kwete zvoku vanambotaurawo neava neni wandambotaura navo ndandiri munomba hapana zvavambotaura. Ni birthday rake Pamba ipapo saka semunhu endaitrust ndichiti ndaitomuona usababa sezvo ari munhu mukuru wepadhuze zvinhu zvaitotaura achitonditi mwanangu ndokutokura kwawakaita kutora mudzimai uchigara nemudzimai ichitoti aiwa ndizvozvo chaizvo achitoti encourage mune zvese achitoti unofanira kutenga maproperties ako kuita mudzimai wako asanyanya kuzoromerwawo pachi kana ari Pamba ndikati munhu akabvotorawo manji aiwa zvinoita sei zvinogadzirisika. Saka paitwa pati iya yakapera indi handisitorikona ndiri kubasa saka pendakadzoka apa ndipo vakataura vakati waSinyoro wangu achitaura nyaya yedoro vachinditi kuive mimai nini hamunonwa doro papa chimwa mwidoro sei vakati ini handikwanisi kuti handisindimwi doro ndokuti handindamborimwa zvikanzi alright saka ndopakabvadzo saka dhei rechi2 rimangwana kuti ndakaenda kubasa vaiyanika hembe apo wakatondodza futi wakati ndanzi navaSinyoro mainipindai mutore mahiwu mumba avo vakomana vangu vabuda vafana vacho vadiki varipo Pamba vanga vabuda vakati ndanzi nemutare pindai mutore mahiwu mumba ndikati handikwanisi kunipindure mahiwu mumba menyu nekuti ini mahiwu handi mafariri. Saka ndopakaita 5 days and 3 days ndo apo ndakabva ndavatuma vachiti ini handisi kunzwa kuda kudya chikafu ndorongoda hangu mamega nedrink randiri kuda
Sandopinda ndakapara sapa mune dollar room. Mari ndanainge kabatana. Sapa mune dollar room. Sadollar iro rakabva ndakatoripiwa pakombi. Sapa wakaenda naro kuzvanzi na madza yokuzvanzi dollar yenyu hariti. Sandopanga utsanangura vachiti ndakanzi nawo Sinyoro ndokubhadharirai mari. Vachitondiudza zvese. Saka zvadaro inini ndakazotowana dollar bhindana kuna maishalo vepashopu ipapo. Ivo ndofunga zvakavaremerawo kuti vandiudze kuti ndanzi Landlord venyu vachiti vanoda kuti vadobhadharira mainini, vadobhadharira pakuti kudii. Sasa kungotiwo munhu anenge achiziva kuti aiwa pamba pavari kugara kune munhu mukuru anenge achingovakafawo. Saka ava ndopakauya achindodza akati ndozvatowana vaSinyoro. Ndikati it's fine, hapana chakaipa. Saka inini vaSinyoro nekowe ndakadaira takagarawo. Wakati kowe ndaida range rekubasa. Saka ivo wakati ko muri kubuda kuenda kubasa kupi? Ndikati ndiri kuenda kushandira KuDamafalls. Saka ndiri kuenda kushandira KuDamafalls. KuDamafalls muri kuenda kushandira muri kuita ndikati ndichigarako. Sapa akaona neava vandopakabva vaudza zvikanzi maini madzamburume enyu achiti ada kuenda kubasa, ada kugarira ikoko. Saka ndichakuonai. Ndopakatora nyaya yedoro, tombomwa doro redu tichifara tichibvisa hembe tichikandira kugombo rimwe riri ukoko achitaura maini. Saka vadaro manhiro acho iwaya ndopita tikati pendavaisira message kuti ko mudhara nyaya ichapumbe muri kutaura iyi navadzimai vangu irikufamba sei. Saka iye semunhu handisizive kuti akazvitora sei. Vaisa vapindura zvikanzi ndiani adaro. Handina kupindura, ndopakabva afona. Saka afona ndopinda kaudza ndikati davira ichi davira iko. Abva vadavira. Ndikati zvezvanika kubvunza muno kuti ngudavira. Saka ndopakabva kuti ko munani. Wakati ndiri ndega. Skanzi already ndiri kuiko kumai manje asi madread tichi 2. Ndokumira kutoiko. Saka atifambi taitomuona nepawindo. Vauya patoilet. Saka auya patoilet. Bva afona futi skanzi ndauya ndichivhura door ndasvika. Saka ndopakabva asvika padoo. Vanoka padoo. Saka time yacho ndopa pane message yemupanhanga atsikwa nebhazi kwamutare. Sandobva kuda pesa. Saka tatotora cheni dzendakatotora zvokuti dai ndakada kuti ndimurekedza chipinda taikunoita zvindinda izvokutopinda busy. Saka vemunext vaitozvinzwa. Ambe vemunext. Makuseni acho ndopo wakazondibvunza kuti ko bamunini yange nyaya yenda ndichinza padoo. Ndikati zvanzi iwo wakabva watozviziva. Wakati muvi mudhara yaanyari akaita sei. Saka kubva ipapo makuseni acho achiti ndichauya makuseni ndichiona namudondo ari chichi. Asi akatanga achitoti pane noizi ndanzwa. Saka noizi ndanoda kuuya ndinze. Ndikati noizi ipi? Indanzwa iwe wangu uchitaura nemudzimai pafoni. Iwe uri kungoti handipo here. Chichi mumanje mudzimai wangu haiti izvozvo. Ndokurata kubva ipapo kubatika. Ndine mukomana shamwari yangu yakatomboya tikatombedza foni yake inge isingaiti. Zvoti chero ari momba tikatobvunza vana vacho vanenge kuti havamo. Munhu mukuru. Kusaziva ainzani mangani? Handisiziva kuti ane makore mangani asi zvekuti kuma40 something years ago. Mukadzi wavo haana mukadzi. Ana vane vana vaviri. Mukomana ndakatora nemukomana wacho muhombe ndakamuudza ndikati iwe baba wako wakauya vari kufemba dzimai wangu. Zvifamba sei? Akatotochema nenyaya achitoti ini zvaitwa namudhara wangu zvinonyadzisa zvisingaiti. Iye mukomana wacho anotonyarawo. Chero akati ndona anotonyara. Totakomana zvakaitwa namudhara wangu hazviiti. Zvoti chero mudiki uyu pendaimuudza ndichiti mubvunzo kuti mudhara wako arimo here. Muzva ndakatonza hasha ndichiti iwe udze baba wako ndikavabara ndokagura musoro. Atanga kutosika akatomira padoo. Mubvunza kuti baba wako arimo here achiti havamo. Ndikati ndikapinda ndikaona varimo tichanetsana. Asi handina kuzopinda zvangu mumba mavo. Vaizvinzwa chiti havana kubuda. Manext door. Ivo manext door ndovaiti munofanira kuita something pamunini nyaya iyi. Hamufanira kuisiya yakadaro. Nokuti mukamusiya yakadaro imi munogara muri kubasa. Hazvizozikani munogona kuzoreperawo mudzimai. Since iye ari Landlord ndiye anogara nemamwe maspare keys epadoo. Hazvibodi. Patone shamwari yavo ivava. Inogara padzasi apo. Yakatoitira futi izvozvo. Anzi akatodza wakatonzi maini yemutore dollar iti. Anzi pakunzi yemutore wanzi akabva atambidza phone number akati papa vanofungira zvanzi dokutengerai phone. Yoti muzondifonera kana musina phone asi madread tiri wangani tiri 2. Zvichira kuti kwese uko kutodzika kuti tichitodzika kuenda kuti ukoko kumashops tomuziva ndiye munhu wake. Ndone shamwari ndaitotaura naye anonzi Ngena Wasu. Ndaitotaura naye achitoti munin'ina uyu munhu uyu ndozvaari.
Dei wakaswa ndibvunza usati waenda ipapo. Dei ndakakuudza kuti ndozvari munhu uyu anenge atori nenyoni ndakatokwira nelift tichitobva tichienda kubasa mutauni. Saka tinoenda kubasa mutauni ndio paitondudza achiti munhu iye haiti anenge atori nenyoni asingaiti. Achitondudza achiti wakatogona usina kumubata kana kumurova. Zvonokuchita iwe chiita sei chitsvaga imwe way yekuti ungaita sei ukwanisa kutsanangura nhamba yako. Ivavo kusaziva kuti wakatora matanho api. Vadzimai vachitaura pamusoro pake vaiti iye mukadzi wacho haana akataurira murume wake asi murume wake haana chakaita chaakakwanisa kutaura. Zvichireva kuti vanhu haakutoziva munhu wavo. Saka ini naura kuti ndakangoona kuti aiwa no inini tine marudzi akasiyana. Kurudzi kwedu kana zvichingopera inisi kwedu hazvingoiti sei hazvingoperi sekudaro. Inini ndezvaitondirwadza zvisingaiti zvokuti ndopindai tinongoti aiwa no kana izvozvo zvavari kuita tondiva ndichaita sei ndichagokuvabatira chete tichavabata zvokuti laini raakatoshandisa ilaini rangu laini rangu rakarasika zvese nefoni saka laini raushanda ilaini rangu saka vaingondiudza ndichiti tondiva tichaita sei tichavabata. Saka pasina nguva ndokutakazovabata kusvika vauya kunoka pamusuwo. Ndakamunyatsa kumubvunza achiti kwete ndizvo zvega zvaanga achiita sei zvozviya zvokuti akabuda kunze anenge okecha wakadziva meiwe vanhu zamunhu enguti kuti anenge angoti mei ndoita zvakare saka anenge ari kungoti pamwe munhu ere akaita sei akangoti bho akareruka. Ini matanho ndakatora vamwe vendaitaura navo vaitaura zvinhu zvakasiyana siyana. Mumwe achitofanira kumusungirira pamuti vichimurova vamwe wakati notodai nekudai. Saka ini ndakazoona kuti aiwa kwete pane mavhidhiyo ndenge tichionawo anenge achibudisa mumaYouTubes zvakasiyana siyana nemanews chichibuda. Saka takaona kuti aiwa kwete regai tendesewo nyaya yekupi ikoko kuti munhu uyu ndo paanotofumukawo kana uri unhu hwake anenge atopublishwawo newspaper yenyika yese akutozikanwa ndo zvaiita seiita. Ndakangotora ndeyekuti ndakangoti aiwa no regai nditore nhamba idzi ndiri kuonawo mafoni dzirongobuda ndiotaure nawo ndidzo kuti vangakwanisa kutora matanho api ekuti vandibatsire pamusoro penhorwa iya. Ndikati inini handisi kuda hangu kubatsirwa sekuti ndiri kuda kuti imimi ndiye muchandibatsira pakutaurana naye nezvese zvamuchaita asi niri pari zvendiri kuda ndezvokuti da kuti andiripe nekuti uyu mukadzi haana kutora kugara nemahara. Saka ndoti andiripa iyo sungu totoda itori mari kuda 1.5 ati handina notoida anotongosungwa still anotofanira kutoripa atombogara ikoko kunzwa kapanishment kacho tikakamira sei. Ndinenge ndakaudza asi iye akangoti no kwete ngatimbomire tione kuti anoita sei. Angomira akadaro saka kubva ipapo haana kuzombotaura chakataura. Ndakatokwanisa kutaura ndi mundare ndakafonera pamundare ndichiti ndipane zvakaitika kuno kusana ndokuti munhu ichi zvinogona kumuzoona zvichibuda mumafoni munhu ndoda kumbomupanicha amboone kuti zvinhu zvaakaita izvi kana kune vaimuregerera achiita sei ndakadomboratidza kuti aiwa kwete zvinhu zvakaita zvazviiti sei zoti ndiripe nekuti mudzimai anangotora kugara nemari kuti titaure nemi muchiuya muchizoda kuita mainvestigations panyaya iyoyi nekuti ndandoni madecision kutorova munhu chaivo ndomati ndandina pandakazoona kuti hazvibatsiri. Ini chakazotora ndigara pane nharo yekuti inini ndaakuswera handisi kucharira kubasa panguva yese handaimborira kubasa saka kubva pakaita izvozvo ndopendiri kugara panapa asi ndiri kutori neprocess yekuti ndikwanise kubva nenharo yekuti tatidoti tipedze iyoyi nyaya dziripo idzi dzendochiita sei ndochipa iye anogara umo anenge atoriwo futi savira vake iye wacho pendani tichitaura naye kuroto kuti ndiye munhu aitondodza achiti sekuru munhu yandamuona asi ari kuti ndiri kungomanya-manya zvokuti iye wacho haasati atoudzwawo naye iye wacho kuti ndo zvakaita sei ndo zvandakaita. Zvakaitika ndaive ndichisakuroma ndobva vauya baba ivavo neshamwari yavo ndobva vanditi muroora uri kugona kusakura ndoda kupfuura ndichikupa $1 redhiringi
ndobva ndati alright ndobva wapfuura bvaenda bvauya apa pafenzi apa kanzi murora yapano ndine nyaya newe ndobva ndauya ndakangomira samuuroko anausvika hangu padhuze nawo ndobva nditi yautambire izvi ndobva ndaenda nanotambira ndaitofunga kuti wada kutambidza chii mari yavo wanga wasiya vataura iye ndobva nditambidza nhamba zvakanzi nhamba idzi ndo nhamba dzangu ndifonere da kuti ndiite madhiri nini newe tiri two pasina anoziva kana baba ndavasazvizive ndogona kutokuchengeta kutokurukisa musoro kutoitira zvese iye zvaasingakwanisi kuita sei kukuitira akati nhai mambonyanya mushorei iye murume wangu wachona mamushorei anotozvigona zvese zvamuita sei zvamuri kutaura izvi mbati hausadaro kana wamunhu mukuru ziva zvekuita iwewe wamunhu mukuru ufanira kutodanana neni chete ndobva ndaramba ndobva ndabvarura bepa rachona renhamba dzavo vakatarisa ivo vasinoro ndobva watendera bva watanga kuenda bva watanga kunyepedzera kunge vasina zvavari kutaura kwenzi baba vangu vanga vamira apa vada kuona kuti chii chavari kuita vatezvara vangu inini zvakanzi uri kugona kusakura murora ndo zvinodiwa usati unge wakagarira mumaoko unoshanda zvisingaiti vasvika pane muti uyo ndobva ti asi usandidaro funga ako usatombondidaro ini ndinotokuda ndobva ndati ungowaridzira tsamwa vachibva vaenda kana anatete vangu vakatombowasvikira futi vese hapana munhu asinombousvikirawo vamwe waro vari mumba vakatowaudzwa kuti inini ndokuda vamwewo vari kumutamba wane murume wavo vakatodzwa kuti ndinokuda futi nevadiki vachona havana asina kusvikira muraini muno ndo zvavanotongoita asinyoro vachona ndevakura avatokura vamwe vachona ndotonzwawo hangu vanotaura kuti havasi bhopa chezvavo munhu atokura zvisingaiti zvoitoti maeji handitozive munhu anotamba natezvara vangu okura singaiti akangonyarara akati iwo siyana nawo kana vakushedza usaendeko ende zvavanenge vataura usapinduri chidaro udza baba kuti ndo zvavari kuita kubva pakazongobudo iye kuti ndaudzawo shamwari yangu kutoti iwewe chenjera munhu Pamba pamuri kugara paari ndobva wangotaura nyaya dzavo dzavakatauriranawo ikoko ndopaakazoguma usvika kunoku akutanga wekupi wekumusoro ikoko vakasiyana neni kunoku haana kuzouya futi kana ndakatosangana naye handimhorese nekuda ndakatoudza mama vekumba mwe mama ndiwo vakazoudza baba here vakamutsura handizoziva hangu ikokoko inini ndakangomirira kuti paanozotipe chitupa chine papapa ndoenda ndonovaudza vese vakatadza kutoro action iwo hamene wanga achinza baba nacho anozopedzerana ikokoko inini ndinongotaura kuna tete vangu inini akaenda chinovapa mari tete vangu inini munhu akabva mumba asi ane munhu waari kutomhanyidzana naye izvezvi ndobva vamuendera zvakanzi omari inanotengera mwana mapamba ndobva vaenda notenga uya aingofungudzira kuti chii ndinongovatiwo baba sezvo munhu atamba nani nababa vangu dzamara mari dziye dzandaikupa ndede ndotoda kutokuchengeta iwewe nemwana wako uyandigarisane newe ndotokuitira zvese zvaunoita sei zvaunotonzwa kuda mari ndichikupa achitomboya kuseruka chiwacha achitova achida kumupa dola iye akatopedzera aramba saka aramba achingomuti naye chete teke kana izvezvi futi achiri kutomuda ndotomudza kuti usandidaro asi munhu atori nemunhu wake waanofambidzana naye nekuvakadzi vevanhu vavana tete vangu vakura vanotovasvikire futi angazoziva hangu kuti ndozvaanoitera kumborohwa chaiko kutorohwa chaiko kuti vasiyana nazvo nokuti vakangorohwa havatomboite zvevakadzi vevanhu izvozvo vanoda kuparadza dzimba dzevana vechidiki inini nditori ndakatopinda February mumbomo ndakazonzwa kuti ndana baba zvinozobuda ndapinda manje zvinotoparira akazviimba yachona ndavatomborohwe osiyana neunhu hwawo wekutera vakadzi vevanhu isisi dzimba dzedu dzichiri dzidiki dzitori dzitete zvekutoti hadzisati kana dzatombosimba vakuda kutotiparadzira dzimba isu totokushuvirawo kuda kugara mudzimba dzedu izvo kuna dzimba izvo ndavatomborohwe